Iwe matsotsi. Kondo kuita seiko? Kurara kudai indawa inguva idzauri kurara iyi. Aiwa ka hamuswa hamuswa muchindikava. Ndabvira kudhara kandikudaidza usiku ndidaira. Aiwa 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 hazvina kunaka. Zvoita kunge hamene hamene kuenda handakurara ini. Ndikuto music ndiyo yandikutonzwa. Asi ka ndane 30 minutes ndichikutaudza ka usiri kundidaira. Aiwa aiwa aiwa. Hapana masvika mamanje apa. Ah, amen. Oh, tea yako. Ko ndo ipi? Yei, ichingwa. Aiwa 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 zvinhu zvamangu panapa hazvina kunaka. Sure, two mapisi. Ufunge hako matsotsi ka. Ndini hangu ndatoita tsitsi. Inini bosi vakati ndinofanira kupa piece one. One ichi. Saka ndatoona kuti pamwe unogona kutadza kuguta bva ndazowedzerawo iyi yechi2. Saka unofanira to Aiwa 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 ndichitangosvika pano maindisa seven mapisi panapa. Ikoni makundipa two mapisi. Ko ndo ndo zvipi izvi? Ko ndini here? Handitengi chingwa ini. Aiwa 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 kana aiwa kana musingangodi kundipa musingangodi kundipa tea yacho ka regedzai. Aregedzai zvinhu aregedzai. Ndowaudza boss. Eh, taura nawo nekuti inini handisiri ndo vakatonditi. Inyaya yekumakana pabasa iyoyo. Chimakana nani? Nandimake munhu pabasa iri. Aiwa aiwa torai tea muende. Ini nditoriwo pabasa pangu pekutobika umu mukicheni umo ndichikubikirai chikafu chekuti mudye. Vamwe tokuzai munotemba kuti magarisa panapa. Kugarisa kwekuti chii? Kweni ndinati usagarise pabasa. Aiwa takurai tea muende vanhu basa nayo. Ndikaita unonwa chii manje? Aiwa aiwa aiwa. Tumapisi. Imboyeza kuti basa randoita rorwadza. Ende vamwe tiri vanhu vanoshanda. Ndimondipa tumapisi ya. Ndoita sei kana zviri zvo zvandine ndakataurirwa apo ndati ndatoita musikanzwa ndatowedzera imwe piece ndakanzi two ma one piece indakuisirawo two kuti pamwe zvingave nani saka ndatadzei nhai weduwe mutoramwira inini nematsotsi matsotsi dai uchitotambawo neni pamwe zvaitoita mushe manje haunzwisise totiya kuonwei Aiwa tumapisi aita. Ha? Hatumapisi aita. Matsotsi. Tamba iwo nesu kwete zvamuri kuita izvi. Muramwe muda kuramwa tinoiramwirani. Ha? Tamba iwo nesu tokuudzai zvekuita mukuzviona? Ukuona zvinhu izvi? Ukuzviona zvinhu izvi? Izvi. Ukuzviona? Tambai nesu. Siya ko musoro chimwe kana usingaidiwo ini hapana zvandokwanisa kuita ndotongoenda. Hapana kana chinhu. Ah, mwana anoroya chaiko. Zikadzi roroya iro. Sure, kundipa two mapisi. Two mapisi. Anojaira. Anojaira. Pakaipa mwana. Enda. Unoona chii matsotsi? Kamwana kako apa paunoshanda. Kamwana kaya ndinokada mwangu. Unokada zve? Ah, ndinokada but manje Ah, munorohwa pamunini. Kurohwa nani futi? Ah, munorohwa pamunini. Shuwa zve unochohwa chohwa. Matsotsi. Utoda kuti utondirongera kamwana kaka ipi. Iwe iwe iwe. Kabebe aka kane mfesi wako. Ndikutopiwa mari. University. Ndikutopiwa mari yangu nhasi unongokaudza kuti akutambira mari ndokajisa mari kamwana kaka. Ah, iwe, iwe mira ndikudze chako. Mudhara mudhara wangu. Ane hasha. Ane hasha baba. Matsotsi. Ah, Saka kutambira nhasi zve. Iwo akangozvidza kuti indi ndakakurongera kamwana aka. Basa robva rapera. Iwo wacho unotyoridzirwa tyoridzirwa. Saka ndidi madhira zvina basa. Ita purani matsotsi. Aiwa, Ndokada amai. kamwana kaya. Amai. Uyu akapusa zve. Ya, anopenga uyu. Ah. Siyana naye. Kudaro mwana. Ita sesu zve. Iwo ita se- Eh, wamuka sei zve. Aripo. Shuwa zve. Yeah, but problem yake manje. Eh. Mazuva ano ari kundisira two mapisi. Ah, na na na, ndisi kunakirwa neskill rake. Ah, usadaro zve. Ah, ndisi kunakirwa neskill rake. Saka kugara kwese pabasa pakudya two mapisi. Ah, zvobhowa. Usaseke, usaite ngezvosekesa. Ah, two shamwari. Aiwa, zviite. Mira ndikudze zve. Munhu iyoyo ibho zve. Kwauri ka. Bho, ah, mubate bho zve. Inini zve chimwe chimwe chinotouya zve. Saka iwe ndorukwa chingwa changu handiti. Ah, ndozvandotaura zve. Ah, wati chimwe chingwa chiri kuuya nepajurawo. Kukana ndichipiwawo zvanguwo zve nemunhu akanaka zvake zve. Aiwa. Ukuona mwangu uyo ane utsinye zvisingaite. Taura zvako. Akakurongera chibhebhe wakuramba kurongera wakadi kucholedzewa pana uyu. Aiwa, uyu asi mwana wababa ka. Uyo asi mwana wababa tingoshanda tese. Uri kuona zve icho changu chepangu kachechi izvi ndikatokurongerewo zviri nani. Ii ii siyana nazvo. Kuenda. Handikumuda. Watanga zve watanga zve. Ndashaya kuti Ah. ndashaya kuti Anondibhowa zve uyu wangu ari nani zve but uyu icho zve. Aiwa. Cho- chaunomuambira- Iyo kunyangara ndakanyangara zvangu. Ha kunyangara guys ndakanyangara but ha Iwe. chepadheni pako handichide. Saka cha- Ukasiwa mu one room tese hapana choitika. Apa uri kuona zve kunyangara kunge chandakabata izvi. Asi wachiwana kubichi. Eh? Ndambochora china musikana uku. Ah, matsotsi ndechangu zve. Kwana magifts. Matsotsi ndechangu zve. Ko iri kudarika uiona. Chipi zve? Chikudarika icho. Icho chidhamudhamu zve icho. Ndo chikuitisana kana mufesi adarikapo zve. Ah, uyu eh. Ainini zvivakadzi zvidoda izvi. Eh. Aiwa handizvide nda. Ah. Uri kuziva izvi? Andoona chibharanzi chapfuurapo zve. Eh. Ah, zvekudyisana kamari. Chingorohwa mari. Saka ndokuona yako. Wakatsongaira zve. Tapedza basa. Uzotaura zve kuti I miss you zve. Ah, unotaura wega, ndinozotaura majurawo. Ah, iwe une- Tobarana. une daka zve. Bo. Hello. Eh, morezve. Muripo. Kufamba mega zve hanziko. Shuwa zve. Ah, kusada pedyo zve ndikuziye latest. Andoswedera pedyo panei? Ah, swedera pedyo zve. Wadii kubuda iwewe uchida kutaura zvauda kutaura? Ah, ko ndaro ndodzineiko zve? Ndoda kuenda kwandinoda kuenda, alright. Ah, uya ndikudzizve. Chikurumidza kutaura, ndoda kudzokera, ndoda kuenda kwatatumwa. Aizve, kuzva muri muchiki zve. Eh, ndoda kutodzokera, ndoda kuenda kwatatumwa, ndiri kuenda kumashops. Ah, konoziye zve. Eh, Iye mukomana wako kazve. aita sei? Ah, ibharanzi zve. Aita sei futi? Ah, andinoziva Susan zve uyo pasira. Eh, Pamashops. Audana naye zve. ko zvine basa rei zvauri kundiudza izvozvo? Ah, zvangu wandibhowawo zve. Awabhoe kana nechii? Ah, semunhu andinodawo zve. Ah, Ndanga ndingokudzawo zve kuti ndokudawo, ndingoreurirawo zve. kana uwe uchindida unongotaura kuti unondida. Eh? Kwete kwete kuti zvokuda kuti unozotanga kuti hanzi ye mukomana wangu azodai ko zita remukomana wangu rapinda papapa. Shuwa zve. Iwe kana uchingondida unongotaura kuti unondida. Ndangotaurawo zve ka ndokudawo zve. Kana uchingondida unongotaura kuti aiwa ndokuda kwete pane kuti umboswero tenderera uchimboswero taura zvemukomana wangu aiwa ini handimbozvidezvo. Saka wandida zve. Abo. Aizve. Kwakuti bho zve. Iwe uri munhu mukuru hausi mwana mudiki iwe. Kana iwewe zve futi. Ah. Saka unoda kutaura kuti chii? Bho zve. I love you zve. Ndosaka ndakuudza kuti bhoo. Ah. Saka unodzoka nguwai? Ah, kana ndakudzoka ndokukota. Shuwa zve. Eh. Eh, shuwa zve. Kana ukangoridza kamheterwa zve kakuti handiti zve. Eh. Ibho zve. Eh, asi zvatiri kuita izvi Eh. usazombofa wakamuudza Handitauriri zve. nekuti ndezvakundewe secret yedu tiri two. Shuwa zve ndagara rekuda zve. Eh, usazomuudza chete. Asi uripo zve. Eh, ndiripo. Shuwa zve. Eh, ngandimbomhanya vandatumwa. Alright zve. Ufambe bho zve. Alright. Undigiro lollipop zve. Eh, lollipop one zve. Ah, ungabva change zve. Oh, izve. Ah. Achiripo zve. Usazoregedza kundikodha zve. Ibho zve. Ah, ichi ke. Chimunhu ichi zve. Kure sha. Awa unoti kwata kwatabva kure. Baby. Okay. Uri kuya kumba? Yeah, for today no baby. Because you know what? Eh tindirambe ndichiuya kumba kwako izvinezvi ka. Ngazvibude baby. Because kumba kwanopisira kususpecta something. Waiziya? Saka it's like izvozvo soka. Uri kuona mutundu wandinawo iso. Watanga ndapinda mumeeting. Then from meeting ndikuenda kubed bridge. Ndine truck raita se raita breakdown ikoko. Saka iwe kumba kwako ka ndikuya after a week. I think that one it will make sense. Every day. Ndichauya, ndichauya. Alright. Saka uri kuuya rini? Kwete zvekuti after week. Zuva. I can't say it now, baby. I said after a week. Wona ndikuenda ku breakdown. Wanzwisa? Okay. Yes. Hatisi kuda kuti maiguru wako wazosuspecta pane zviri kuita se zviri kuitika handiti? Right. Uyezve kuenda newe kwacho ka akutoiti. Usakuwarambirewo kuenda newe. Kune zvimwe zvinhu baby zvinoda Zvine varume. basa rei? Unonzwa? Kwende ndiri madhira ako. Unokwanisa kurara musango here iwe? Handorara sha. Ah, zvimwe zvacho sha nezvauri izvo zvazvibude. Zvandiri zvakaita sei? Okay. Saka iwewe ngatidai so. Iwe uchibaya kudhena handiti? Because wakanda pagedhi ka. Ih, Vanhu ha, munomutaurise iwe. Loud sha. Handiti? Saka bo baby. Saka Famba bo handiti? Okay, baby. Thank you. Zambia rangu. Ih, kukupisa kungokusha. Chiko. Oh. See you. Iwe. Hello. Yes. Oye. Ah, ndiri right. Ko uyu matsotsi ada kudza nyaya yangu? Nyaya yako? Eh. Nyaya ipi? Ndakamutuma kwauri ndikamuudza kuti udze musikana anogara pamba penyu apa kuti ndomuda. Kundida? Eh, ndokuda. Kundida kundiitise? Kundidii in fact? Ndoda kuti uite musikana wangu. Hazviite. Hazviite? Aiwe ndokuda ini. Ini handikude. Unondidii? Haunyarere kupfimba munhu ari muuniform. Ah, iyo kuna vamwe vanotombotorwa nemota kuchikoro kwenyu ndati ndikutaimire kuno kumaraini ka. Handikutoona kuti takasiyana. Iye vanotorwa nemota ndiri kufamba netsoka ndikuzviendera kumba kwedu iwe wakundinetsa kundidii? Siyana neni. Iyo musikana ndakawedzerewa pay ndakuhora 150 ndokufa yese mari yangu yacho. Oh, wakawedzerwa pay. Eh. Pay yako yakutaura iyoyo yatiti ndo mari yandotakura every day kuchikoro. Saka una kana nyaya. Ah, kana kutown toenda kujoina city. Ah. Unoona chi zvauri kutotaura izvozvo zvoka zvakafa zvese. Ende da kutokusungisa. Chatanga kuripotera kubva kuna headmaster kusvika kumapurisa. Siyane neni. Nyaya dzorudo dzinosungisa futi. Iwe ndokuda iwe. Musikana iwe. Saka Siyana neni iwe mukomana iwe. saka mangwana unodzoka nguva inoyi. Ndokuona mangwana wanzo usaite hasha. Ndikukuda. Taimira mangwana.